Then kunopa Mutasa tikuita project yeSASA Fair yatinoshanda nemachifisi akasiyana siyana yokurejista GBV neHIV kuvanhukadzi nevanasikana. And this project iri kuitwa muWard 1, Ward 6, Ward 27 neWard 21 naMutasa. Sekutsva kwandaita aim hombe ndeyekuti tideredze mhirishonga munharaunda, mhirishonga mumakereke. Saka this project muchaona kuti kuitwa kwairi kuitwa tinichishandisa shoko raMwari nekuti iri kushandiswa mumachurches, because we also believe kuti vanhu vakawanda vanotendera muna Mwari. Saka zvikazonge zvakutaurwa zvichibva kumachurches zvinobatsira. Tinenge tichiita tichibatsirwa nevatungamiri vemasangano, ma-religious leaders, uyezve tine vanhu vatakasarudza tikatrena vachazonge vachidzokera kumachurches avo vachindodzidzisa nyaya dzakare idzodzo dzemhirishonga. Besides vatungamiri vemasangano, tinowanawo mukana wekutrena ma-CCW, ma-women in leadership, ma-village health workers, because vese pamwe chete chinangwa chavo ndechekuona kuti munharaunda mune rugare hamuna mhirishonga. It's for 5 years. This is the first year. Yakatanga February. Since February, response yacho yakamira sei muri kuiona sei? Since February, the response is very good because vatiri kutarisira kunge tichishanda navo. So far they are attending my sessions atiri kuita, they are attending my workshops. Chirongwa chakauya chiri kutibatsira kuvana vedu vemunharaunda matinogara. Takafara nekuti takaona kuti pane zvaakutoitika zvatisingagoni kuti tidzidzise vana. Saka pakauya iyo the Youth Alive of Zimbabwe yakatibatsiridza kuti tikwanise kunge taakutaura netsika dzedu dzati rasikei. Vana vedu vari kuroorwa vari vadiki, zvavari kuroorwa vari vadiki zvinova zvakutokozeresa kuti matambudziko awande mukati mema-early marriages. Ma-early marriages aya kutaura kuti vana vadiki vari kuroorwa vasati vasvitsa pamakore akatarisirwa 18 and above. Saka zvichireva kuti uyu mukomana pamwe ane 18 kana kuti akuma20, musikana ari kuma14, 16 ikoko. Zvinova zvekuti manje kuti vazogara vese, pamwe mukomana asi kushanda, musikana aroorwawo hapana chaainacho chikoro haana kupedza. Saka zvinova zvinokozeresa kuti mukomana apa anenge achada kunakirwa kachiri kadikika, musikanawo anenge achikudawo zvekuenda kuchikoro. Saka zvinenge zvatokozera dambudziko rakakura. Uye kuvabereki vemukomana, kazhinji vabereki variko mazuva ano vanowanza kuti toda muroora akadzidza akaenda kuchikoro, iye atorwa manje asiri kuenda kuchikoro. Plus zvinozokonzera futi kuti aita nhumbu ari kamwana kadiki kudaro kumahospital kwatiri kusvika kuti tinoona mwana ane 14, 15 years azokwanisa kupusha mwana nguva yakwana yekuzvara. Panoita dambudziko kuti mwana iye akasakasi kuatendwa neukasika anogona kufa ari kuzvara, ende pane pasina passage yekuti mwana akwanise kubuda kunze. Saka munonzwa sei muchishanda nevatungamiri vemachechi nhasi? Tiri kufara zvakanyanyisa nekuti vakutokurudzira kuti vana vedu pavanouyawo vachidzidziswa kana kuti patiri kubuda tichiedzoka uko tine zvekutaura zvakanyanya zvatisingakwanisi kuti pamwe pacho taitozosarira pane zvatadzidza umu. Saka tiri kuzvifarira zvokuti dai varamba vechidaro, uye dai chirongwa ichi chaibata futi mumanharaunda imomo tichikwanise kuunganidza vana tichitaura nezvazvo, ivavo vacho vechikwanisa kuona mukana wekuti sesu makanzelas tiunganidzirewo vana, then vana tobva tataura ivo varipo vechitaurawo maererano nezvinobatsiridza vana. Saka chirongwa chatinakira nekuti izvozvi tichidzoka kudzimba kwatiri takwanisa kutaura nevana tichitaura according nemadzidziro ataita, uye tichikurudzirawo kuti zvinhu zviite zvakanaka kuvana uko. Chirongwa chatiri kuitwa ichi chekudzivirira kuti vanhu varegere kuita mhirishonga mudzimba, ndiri kuiona chiri chirongwa chakanaka maningi,
chirongwa chinoita kuti vanhu vagare zvakanaka, vanhu vazive kuti kana munhu achiroorwa anoroora zera ripi. Uyezve ndiri kufara maningi nekuti kana tikasvika kumamisha uko tinogona kutaura ngezvazvo mumarufu kana kuti matinoita magatherings, nekuti mhirizhonga dzirimo dzinoitwa, asi vamwe vanodziita nekusaziva, vachifungidzira kuti pamwe zvavanenge vachiita zvinenge zviri right, asi vanenge vachitotsikirira vana nekuita kuti vana vakure vachitambudzika. Vamwe vabereki vanosvikira mukuurayana kana kuti mukutora zvimwe zvinhu zvemunhu zvisina mvumo. Saka ndikuti chirongwa ichi chatiri kudzidziswa ichi chirongwa chakanaka maningi, kuita kuti umwe munhu kana akasvika sesu kudzidziswa kwetaita tinogona kudzidzisawo vamwe kuti vazivewo kuti chinombonzi mhirizhonga ndechipi, inombonzi repi ndechipi, chakaita sei, nekuti vamwe vanenge vasingachizivi. Asi kuburikidza nekudzidziswa kwetichaita tinosvika tichitaurirawo vamwe kuti vagozivawo kuti mhirizhonga dziite shoma mudzimba. Saka murodzwa sei muchishanda nevanhu vekumachechi nhasi? Ndinozwa kufara maningi nekuti shoko raMwari ndo rakakosha, ndo rinoita rinodzora ndangariro dzevanoita upenzi wese, vanoita zvakaipa zvese. Shoko raMwari rinodzora, ende zvandiri kuzwa zviri kutondifadza, nekuti zvimwe zvacho ndinogona kunga inini ndandisikazivi asi ndakutozivawo. Saka ndikuti shoko raMwari rakanaka, dai chirongwa ichi chiramba chichienderera mberi kuti uipi uderere munyika. Kueria kwenyu macases akamira sei ane chekuita ne kueria kwedu macases arimo, macases akafanana sekuti vamwene anenge akabereka mwana wake achibva aenda kubasa, asi kana aenda kubasa ikoko anenge aine mudzimai wake achakaita wechidiki. Paanounza grocery zvokuti mudzimai wake abatsirike, vamwene anotora zvinhu izvozvo achizviisa mumaoko make wososheya kupa muroora, asi zvinhu izvi zvinenge zvabva kune murume wake, of which muroora iyeyo anenge akutotsikirira. Vamwe vana vanogona kutadza kuenda kuchikoro nokuda kwababa naamai vanenge vasina kurongeka. Vamwe vana vabereki vanozi uyai kuchikoro tiite inonzi payment plan, vamwe vabereki vanotadza kuzvizwisisa vachigara. Saka vana vamwe vanotadza kuenda, ndo zvinokonzeresa kuti vana vamwe vanogona kuroorwa vadiki. Saka izvozvo ndikuti chirongwa ichi chakanaka maningi. Ini ndinoitwa Reverend Yvonne Nyanungo, ndinopinda United Methodist Church ndichibata ndiri kuZindi kuHonde Valley. Program iyi yeYouth Alive tiri kuona iri kutibatsira zvakanyanya, ngekuti iripo kuda kubatsira kubvisa kana kuti kudzivirira mhirizhonga mukati mwedzimba, pangava pakati pababa namai, kana kuti pakati pevabereki nevana, kana kuti pakati pevabereki nenharaunda. Zvakaipa zvese zviri kuitika munharaunda zvinokonzera mhirizhonga. Programu iri kutidzidzisa zvakawanda zvokutoti vanhu vari kubatsirikana zvakanyanya. Patiri kusangana sevatungamiriri vemachechi nevatungamiriri venharaunda vakadai nemadzishe kana kuti makanselas kana vanenge vakangomiririra machurches, munotoona kuti vamwe hongu vanenge vari vatungamiriri asi vasina ruzivo rwakakwana. Saka kubudikidza nepurogiramu iyi zviri kuvhura pfungwa, zvichitobatsira kuti vanhu vaende kodzidzisa nharaunda, nekuti vamwe vacho vasingakwanisi kuuya kupurogiramu inoyi vanenge vatori mudima guru chairo. Saka patinosangana navo vanhu munharaunda, mungave mumarufo, mungave mumafaro, mungave mumameetings kana kuti ezvematongerwo enyika, tikapiwa mukana tiri kubva tatotaura nevadikani vedu nenzira yakanaka, muchitoona kuti tinenge takutoadhiresa mamwe maissues ezvinenge zvichitoitika munharaunda, muchitozoona machanges ari kuitika. Vamwe vacho vanenge vabatsirwa muchiona kuti havana kunyatsonzwisisa, tinozoona vachitoteera vachiuya kuzobvunzisisa tiine nguva. Vamwe vacho tichitozobatsira nevana, kukudza vana kuti vakure vachiziva, yatinoti iya pachirungu catching them young. Tinotoitisa mazvidzidziso zvechildren's ministries. Sekwedu kuchechi hatingobati manhengo dzekuchechi kwedu chete, asi tinongoti nevana vakatenderedza. Munotoona vabereki vachitoti endai kuchechi, endai kuchechi, ngekuti vari kutoona maresults kubudikidza nepurogiramu inoyi yeYouth Alive. Chirongwa cheYouth Alive chiri kutibatsira mumakereke posta akaita sepeter awareness
zvigeri takurega takutotora GBV setopic nekuti mukatarisa kuti mumachurches ndomamasara GBV vanhu vachitoshungurudzika but tichizvitora sekunge kuchechi kuti unogona kunyara kutaura zvakaitika pakwandii asi zvakashata zvorega kuadhireswa inoita sekunge yaasystem. Saka chirongwa chikuya kwacho chiri kutibatsira zvakanyanya ende chinoita kuti GBV ive inodererwa nekuti yakanyasara mumachurches. So engagement yenyu imeme semafundisi mukuita sei? Because vamwe vataura vakati hatichangoiti maridzo muchechi chete. Ya ichokwadi sezvanotaura kuti awareness semufundisi because tinoparidza mumarufu panenge pafiwa kunzi mufundisi ngaaparidze ipapo tinofanira kutaura nezveGBV. Hatichataura nezvemunhu arara chete, tofanira kutaurawo nezveGBV. Izvi ndizvo zvitori zvatinazvo zvakatitenderedza pari zvakwese even munhu paanofa panogouya vanhu mangwana acho yatova GBV kana. Saka munofanira kuti vaadhiresi nekuti panototanga futi gondo. Saka chitori chirongwa chiri kutobata kwese zvekuedza kuchechi kuedza tisiri kuchechi. Saka mune vhesi ramudotipawo? Vhesi yatingangokupei ndeyekuti mukatarisa vaEfeso 6 pavhesi ya3 panotaura kuti vabereki kuti ngatingokoshesewo zvakare vana vedu, tirege kungovashungurudza nekuti ndo zvimwe zvinoshungurudza kunoita mwana akaramba akushungudzika zvinokonzera GBV izvozvo. Ndo vhesi yatingataure kuti tinogara takangotaura kuti vana terera vabereki venyu, but mukatarisa vhesi 3 inotaura kuti inge vabereki zvakare kuti tikakoshesaiwo vana vedu. Thank you.